keki. Hiyo keki. Mishi. Chico. Ndivyo. Asumuka ni. Ndivyo. Mbele. What? Yo mbele. Urwarere. And unozolongo kwaizi. Andizvauri kundimutsira aiwa ipapo. Ndazongokuona ngapa nangu yanchingopfuura izi. Uye kana chiwe. Uye kana. Chico. Ndinehope kana sikachimonipa kusingona upi wake ungonzwa wangu angufila zo aiwa anangokuona wa glance ndingopinda apa nanoti ngazongopfuura sorry unotadzimekofuura ndamugaba ndinehope ngoti gaga utaura nyaya yako ndodaura chindihaga aiwa saka faraho chamutye waimboti fari atari mumberi aiwa kuda ndikwatisana ndafu endonopiwa haki nadafu right endonopiwa haki ndatomutizire njokwauri kongoita soft kumutizire ndauya kakwauri ini ndinayo wako aiwa no handikwanise kupa haki kuenda sarapo kagara utondiseba iwe chiko naiwe taura alright sha sha uchasvikira radhafuka uchiita zvauri kuita okay mina ndikudze one thing inguva uri kunyengerera uda kuzobvunza kuti musi uya ndakapiwa mari ende mari ndo yaunoda saka usade kunditiya nedovi segonzo sezvaunoita nadhafu andi kukangorelax wakatira wazopiwa mari ndiwatanga nyaya ndasikuda kutanga nyaya handiri kuona zvatachitaura andiwangotanga kutaura nyaya uri unomboedzere kuita swit uda kuvachiva chii ndangodza unonangirwa udonditaura ndakakwira kana patebwa iri anopayo mishi chandamutsirwa kuope ndikuchishaya wandimutsira chi hauna nyaya svini yauri kuda kutaura chauri kuda kunyengerera mari kana uchida mari ndokunombokupa udhipisa nambondezvemari unachi I guess ndakufanira kungokudza chokwadi sometimes zvozvani munhu ukataura chokwadi unosonongura kana mwoyo wako unorerukirwa okay iwo ini ndikutonakirwa newe zvekutokuda zvekuti hamene chiwevhu chongondorova ndikakutarisa zvinhu handingofila usati I don't know ndinoyatsozviexpressa sei but I think tori mafeelings I think ndo mafeelings acho pachirungu I think ndikutosipakwa newe zvemashuwa chezvo hapana pawakafambira dhafu izvozvo wakusaka kuti ukunakirwa neni ingavanhu zvakarewa zvikanzi mukutanda makudo ndomukuta sei ndomukumutsa mhembo saka dzimweni dzenguva chinangwa chaunofambira chinokwanisa kungoshanduka burikidzawo nezvaunenge waona kwandi ndonzira yeupenyu saka dhafu ndo maikudo acho awaitanda ndizvo aiwa aiwa ndina kudaro andakuda vakuru ndovaidaro unzwisa nyaya ndokutaura ibata ya ndinenge ndikunzwisisa zvangu ibata handisi dhafu wanotenedumise gonzo zvengo ndikwanire mazuva ano caregiver inyanzi munyatsoisa care chaichaichai madhirazi ari kuita dhasti kudai havasi kuita caregiving zviriko hazviti zvekurwadziwa reshe hakana tomapukuta rangana rakapenyerere asi tomazomenyaya first time madhitendaiwo first time yekudii
Asi munokona kuti mutochembera bvudzi rako toita waicho. Hapo ndizwa parinobuda chinomira munhu chitokura. Unofana kumbodai. Aiwa, ndapfuura nemuchigayo. Adzida kupfuura nemuchigayo. Pane hupfu. Rikufana kungodhaiwa mucha. Asi rikuwanda vanenge. Aiwa, isusu hatidhaye manje aiwa. Riri kunyami. No. Rakuti ange munhu mukuru, hamuna kukura kenyi? Aiwa, ndakura kuchena musoro kukura. Munhu ukasika kuchena musoro for nothing nemusoro. Usiziva kuti vanhu vanoona kuchena musoro unogona kutochena kwese kwese kwakutongochena. Unenge wakura. Hanzi kuchena kwese kwese. Utaurisa. Ndinoanodza ntaudza here? Kachimbo uri kuiti? Unenge wajaira kana tikatosimuka apa kufamba Iyo datombonyatsenga neyatsokuendwa zvakanaka spray. Hapana kana chinhu wani chaunondipembedza zvisengo chingoshora kuti mukuchena musoro, muda kudhaiwa, tsvimbo ida kupendwa. Kushora here? Pane kana chinhu wani chaunombondipembedza. Handisomboshora here, toakugreta kungoti zvingodzirika so. Kushora here? Kutora chinhu negative ibamati. Kana kutofunga zvangu kuti hapa zvinhu zvichafanana kana chinhu wani unombonza hai chichakapeka. Tarisai positive side. Kaspray wayatsobuda zvakanaka. Asi mibavadhimi. Kadhirema kazoti chikwe. Kadhiri rekukiriniki. Amwe masekireti achakuurayai. Benki kana. Motora zvibingi. Muchaziya uya musikana uyu andaita nemutwini anogara pafera. Vakutoita zvinhu zvavo. Maprojects acho ari kudhindira. Project wataura kuti vari kuita kutofamba zvikudaro. Ikafamba zvikudaro kando pandaiti pabvunza tiite zvinhu zvedu tironge. Hamudi. Ndatoziva kuti nyaya iyi inovaitashikira. Pana panotorwa zvinhu vatotanga kutsvaga negative. Tikutaura zvinhu zvepositivity mumba munhu. Ingochinja topic shamwari. Iyo tozoitaura mumwe musi. Anambuti nyaya inobati. Tingotaurawo zvedu imbasi. Unapinda ne? Michelle, why don't you show us some respect? BCG. Hey, why can't you show us some respect? Utipo privacy. Hello, Daddy. Hello, CG. How are you? I'm good. How are you? I'm fine. How's everything? Hello, madam. Michelle. Why can't you show me respect? Mumba muno mchete ndo sandungokumbira. Aubonekana kunoka zvakanaka. And it's good that, can't you see we're having a moment right here? Respect has end, madam. Respect yourself first, then everyone else will respect you. Meaning I don't have time for you. Is how I say. Daddy, I'm not cheating. I love you. Please. Can you give me some time? Yes. Are you sure you're okay? Yes, I'm okay. Is she treating you nice? I don't want peace. I want problems always. Is everything okay? Good day. Yeah, everything's. What can I say? The way she's giving me that talking eye. Wow. It's so scary. Oh, my dear, why are you doing that? You must give you a peace. I'm scared. You don't have to be scared when I'm around. The way she's... Give a piece of the baba chamuta. The PPC, yay. Anyanyotadzeko naimaitia achingopinda chita kutotanga kutoita warikupindire muno. Okay, let me just go straight to my nyaya. What do you want? We need to talk. About? I think it's between me and you, so we have to go outside, then we talk. I'm done with you, Michelle. And nothing to tell me. Buddha. No. You have to go there. Okay, you have to go and talk to him. I think that's the only way.
Why can't you give her respect? Yeah, I don't respect. Yeah, she's respecting you. Is she respecting me enough? Yeah, Respect is end medium. she has to come. Respect is She has to end. come here. This number, Marco, Respect yourself. Do you respect yourself? Okay. We had to tell her to tell her no. Michelle, Tindiri busy, baby. Yeah, tachitaura. No. I will not nyanga zefu. Enda una sijikwa kulezo. Umontawa na please. Don't nyanga zefu. Chimutenda utara muti chi. Nyanga Apa umkata ina utaura nditi. Saka just go. Mimi mutundikata wala. No. Ndokunyanga dzai. Awo. Chimutenda una sijikwa umontawa siji first. Vanhu vevakadzi foka wadzwisisa. Ande dzinotaurira. So day, why are you tormenting me? Day. You're tormenting yourself, Mary. You owe me. What do you mean I owe you? More better than which parents. Ndakakwereta chi? Miti matida kuti angitula uzama namasimba nditi. Makuti angitula uzamba namasimba. Mungatara muchitenge muno ndichikisa fesi iyi. Tete venyu havana kuyera. Saka. Wani ndikava handina kuvangudza kuti German yeboyfriend yenyu. Ndakatira pasi. Ndakudza tanditotaurira uko. Unzwi kwana babadhimu. Alright, semblemba napo. Number 2. Dadi andinavaudza kuti tete vauya mukavadzinga. Anditi besides kuti German vanogara pasi. Dziri 2 idzi dzatete. Ndine mhosva because vakatonyimba ukanoti kuna babadhi benzi rauya. Handina kutuma. I thought you were being nice. Handina mari yandikukupa Michelle, I'm done. I'm tired. Handina mari yandikukupa. Sorry for disturbing. No. I'm not okay. What's wrong? What's the problem? Tell me. I'm having a bad day. Why? Can you explain, please? Why are you having a bad day? Why should I here? I'm here for you. Mental is stressing me. Cut it to my dear. Don't worry about my dear. I will deal with her. Zvese zvandaita vanoona problem funge ndangopinda muno muchida kukwazisa ndakatozongoti hainini hangu ndiri munhu aenda kunguva yake saka ndaenda kuvakumbira mapedzi pandanyara kuvakumbira murimo. Oh, seriously? Ndozvandanga ndichida kuvakumbira vakutondihera mubhizi zvikazoti nyaya iripo ndekuti inini ndiri kushoterwa nemari dzemari dzechikoro. Saka papa ndachitoti kuna maiti ndokumbira kuwedzerwa chii zvavabata chinovabata chii pamwe nebasa rezinavamutamanapai. She's supposed to appreciate unoziva ubani unonditira zvese vanhu unotoita you even go an extra mile imwe basa rausingafaniri kuchitomboita ndoona uri kutoita iwe but don't worry iwe just put it into consideration kuti iwe increment yako yato atokwana 350. Yeah, now I'm $400. Thank you, Shumba. No, don't worry. I really appreciate. Yes, I'm there for you. We are there for each other actually. Oh, thank you. Thank you so much. I really appreciate. No, don't worry. Totipinde $400 endo ukaramba uchinyatsoita basa rako zvakanaka usingachinje mafungiro kana maitiro tinogona kutowedzera futi kubva pa450 sorry pa400 nzwa ndakuenda ku450. Thank you. Thanks. Shanda hangu papanenda utonoti mumba manzwi yemwe neorder here mungoti mukadzi wenyu haazoone zvinhu zvakawanda. Don't worry about my deal. As long as you need to put it in the
1,000 times. Sure. Yes. And I'm still waiting for my reply. I know, handiti ndakakuudzai kuti as long as my day is still in this house, there's no way I will accept that proposal. No, don't worry about that. Kuti ndinge ndichikudai imi muine mukadzi wenyu muno muchiri married to tell the truth. Shamwari ndakakuudza. Ini namaidea basi. Marriage iripo yanga iripo but kana iwe wega hapana chatinokwanisa kuexplain. Yeah, I know, but you're still sleeping on the same bed. Yeah, of course, we're sleeping on the same bed, but there's nothing happening between us. You're married because you're together. Oh, come on, CG. No, I'm not complicating things, but in Ninika, I don't want to end up looking like I'm a bad person. No, it's not. Like even hama dzenyu kana dzako dzikazonzwa kuti inini ndikudanana nemi yeti ndinari professional ndiramuno mundirekekiva, then ndiana anenge apendwa black. No, because people, you're still married, and muri vanhu vakachata, so how are you going to deal with it? Shamwari muchato chinonzi muchato haasi mapepa aya nekuunganidza vanhu. Yeah, but still married, so if you want me to do the right thing. Just imagine kuti nene I was just complaining unyaya tokunyatsozviziva kuti even kana munhu pachaimo uchati kumbopiwa kana chii takangogara tangu tanga tadzinandadza. I know, so you want to use me as what is stable. Then what are you going to do? Like when then you jam me. I don't know nyengerera kuti ndimupeka dhini mari. Yeah, but you never know. Muri vanhu vari vese mumba. Ini ndakatofuratidzwa mwoyo kudhara. Mwoyo wangu watoperera pauri. Kokazodzoka because you're still living under the same roof. That's what I'm talking about. Mwoyo wangu wakatorwa nobva waiswa madhaka ndobva watsikwa tsikwa. Zvekuti masvibira wakaita pana maidhika automboita ende nekeye wakatanga kundipa iwewe wakandiratidza rudo 100%, actually 200% ndiwe wandiratidza. Saka kuti ndifunge kuti maidhika nokuti I don't have any feelings naye so far, but iwe kuuya padhuze naye ndikangonzwa izwi rako chete, so mwoyo wangu amene unobva wanyenyevenuka ndokuzonzwa kusununguka unoziva so kuti ndingaite sei. Right. I'll think about it. Okay, please do. Just be patient. For 30 minutes to Come on, 30 minutes. No. It's more than 10 times you go to I'm serious. I'm also confused. Confused with what? With love. Love confuses. How do I know because you love me? Tribe means kuti chese chaungochema izvo zvochema kuti mari ndiri kuwana sikukwana iri kushota. You want to help your young sisters. Ndikubatsira kuti at least one ndaita increment ndakwedzera $50 pamusoro. Of course love haizi kuti ndifana kuti ndiitenge kana kuti chini. Look. That's what I'm saying. But I appreciate it. Yes. Okay. And thank you so much. Wow, you're welcome. But for years now, I have to think. 25 minutes. Yeah, okay. I'll tell you in the next. That's too long. Sorry for disturbing. Let me just go. No, you and didn't finish disturb up. me. You didn't disturb Okay, me. it's fine. So you can sleep. Finish up. Okay, thank you. It's getting there. I'm happy.